Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuura mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri neTete Vimbai vekwaMasiziva. Nhasi tiri kuverenga chitsauko 35 inova iyo the final chapter yebhuku redu. Tichipendera bhuku redu nichaverenga patakasiyira muchitsauko 34. Akatarisa mudenga ndokutanga kufunga. Zvakanga zvava pachena, mhondi dzaive dzabata-bata mapaipi. Ko dzaidei? Akamirira uyo aiva atumwa kuti azvionere pamhino sefodya. Nguva dzakanga dzava 7:30 zvichireva kuti nguva dzakanga dzoda kukwana. Chitsauko 35. Akatumwa nevemaintenance akasvika akabata manera anopeteka achibva atorana naAndre vonanga kunogara vanhu. Zvigaro zvemujakaranda zvinenge zvemunhandare yenhabvu zvakaturikidzana semanera. Vasvika pamusoro, uya wekutumwa akapetenura manera ake ndokumamisa. Denga rakanga rava pedyo. Murume uya akakwira manera achibva avhura ceiling kwave kupinda. Apinda mukati akabva ati, "Kwirai ofisa." Andre akakwira manera achibva apindawo musiling. Vakafamba vakakotama vachitsika mapaipi netambo dzemagetsi zvaive zvakawaridzwa pamusoro musiling. Murume uya aitungamira akabata nhare yake akaibakisa. Vati fambei, murume uya akazoti, "Apa ndipo panovhurwa apa?" "Hoo, ndipo pane connection yemapaipi newater system yepano?" Andre akabvunza. "Hongu, kwozoti pamberi apo ndipo pane mushini unovhura masprinklers automatically." "Okay, inga zvepano zvakarongeka," akadaro Andre achiseka. "Kuseri wangu." Andre akaenda pamushini waive wanongedzwa ndokuongorora. Waive neskrini rainge retablet. Raive rakanyorwa kunzi water level too low nemavara matsvuku. Uya waive naye akauyawo achibvaona zvakanyorwa. "Aizve, asi mvura yapera kani?" "Nei wadaro?" Andre akakanda mubvunzo nhando. "Mushini uyu unotaura kana mapaipi aya apererwa nemvura. Manje munozviona sei muri pasi?" "System yepano yakadzidza wangu. Mushini uyu wakakonekitwa nekombiyuta iri kumaofisi uku." "Hoo, saka sei zvisiri kuoneka kuti mapaipi aya apererwa nemvura?" akabvunza Andre. Uya waive naye akati zii achifunga. Ko sei zvaisaoneka? Pane zvaiitika chete apa. Akatarisa mushini ndokubva ati, "This is impossible. I think something is wrong." Andre akatarisa skrini iya yemushini achibva ati, "I think pane munhu akatemta nethis machine." Kuti kudaro, zviri pachena izvi. Andre haana vamwe vaakafungira kunze kwemhondi. Mazuva ano zvinhu zvadzidza. IT yauya kuipa. Kwogadzirwa mishini inotaura kudziya, uwandu hwemvura mumhepo, uwandu hweraiti, uvepo hwechinhu kana munhu ari kufamba nezvimwewo. Kazhinji kacho kungwara kwechinhu ndiko kupusa kwacho. Mishini inopiwa njere nevanhu yoita zvayakaudzwa. Mhondi dzakauya pamushini unotaura uwandu hwemvura mumapaipi dzichibva dzaifurira kuti utumire manyepo kukombiyuta yemuofisi. Pane nzira yekuti masprinklers aya adzime zvachose here?" akabvunza Andre. "Tichiitirei zvakadaro? Ko pakaitika moto?" "Shamwari, iri kunzi mvura shoma iyi iri mumapaipi umu haisi mvura." "Chii?" uya murume akabvunza achishamisika. "Ziva izvozvo chete iwe, ita kuti mapaipi aya avharike zvachose tione." Murume uya akabaya bhatani dzvuku, skrini yemushini ichibva yanyora kuti warning, system off. "Ndangoita izvi zvangu, asi handina clearance yekuzviita," akadaro murume uya. "Ko buri riri kupinza laiti iro rakaisirwei?" Andre akabvunza achiona mutsara weraiti waipinda nemusiling. "Izvo handizivi vakuru," murume uya akapindura. Zvakashamisa Andre kuti buri raive raisirwei. Buri iri raikwanisa kupinza mvura. Siling yerhinoboard haidi mvura zvachose. Vaviri ava vakaburuka ndokuona mujakaranda mave nevanhu vemedia vairongedza midziyo yavo. 8 dzakanga dzakwana. Andre aive adzivisa hake kuti nitroglycerin isa naye
kana mujakaranda mabatira moto, asi akanga asina kupedza dambudziko sezvo moto waizoita kuti mapaipi adziye. Kudziya kwoga kunoita kuti nitroglycerin iputike. Vatori venhau vaizove mumusangano umu vakanga vatoongororwa nechekare vapiwa mvumo. Vanhu ava vaive nemakamera pamwe chete nezvinotapa mazwi. Izvi zvinhu zvaive zvaongororwa kuti pasawanike anopinda nezvinokuvadza. Andre akava nechokwadi kuti hapana chinokuvadza chakanga chapinda. Mhondi dzakanyemwerera dziri kwadzo. Zuva raigocha zvekuti hawaifungira kuti yaive nguva yekunaya kwemvura uye nguva dzakanga dzangopfuura paawa resere. Tsoro yemhondi yainyatsofamba. Shasha yadzo yemamiriro ekunze yakanga yainyatsoprofita kuti musi wa14 kurume kuseni zuva raizogocha richipisa zvekwamaipisai. Vaita Lucky Wena, yakadaro imwe mhondi. Dai pasina zuva iri vaizofa zvakanyatsonakisisa. Dzakaseka mhondi dzakabatira rimoti mumaoko. Vatungamiri venyika pamwe chete nevatevedzeri vavo vakapinda musangano vachiongororwa kuti hapana zvakaipa zvavaive vabatiswa here. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe akanzi ambomira kupinda zvishoma. Makasa eZSS aive ekubata mhondi dzisati dzauraya vanhu. Aya makasa aigona kubondera, nokudaro zvaive zvakakosha kuti pasagambliwe neupenyu hwamudhara, sekutaura kwadhirekta. Vaive mumusangano umu vakaudzwa kuti musangano waizotanga na9:30. Andre aive apusa zvino sezvo nguva dzakanga dzosvika pasina chaawana. Chaimusimbisa kuziva kuti chero zvodii nitroglycerin yaisazonaya sezvo mushini unovhara masprinklers uchishanda magetsi waive wavharwa. 9:16 Andre ane zvaakazofunga. Kuuraya vatungamiriri venyika paRainbow Towers ndicho chaive chinangwa chemhondi. Nokudaro mhondi dzaizodawo kuzvionera vanhu vachifa nemeso adzo. Izvi zvinowanzourayisa vaurayi vakawanda. Andre akabva pamusiwo wejakaranda achibva abuda panze. Akashaya kana munhu mumwe chete aiva mumotokari. Akaziva kuti mhondi dzaiziva kuti nitroglycerin yoputika. Akaziva kuti mhondi dzaiziva kuti kana nitroglycerin yoputika neuwandu hwayo yaigona kuparadza zvinhu zvakawanda mamita kubva pajakaranda room. Nokudaro hadzaizombomira pedyo. Akabuda muruvanze rwehotera ndokuongorora mativi ose. Kurudyi akaona motokari yaive yakamira pedyo nechikoro chevaimbi paCollege of Music. Ruvara rwemota iyoyo ndirwo rwakaita kuti aende kwaari. Aifamba akaisa maoko muhomwe achiridza muridzo kuitira kurasisa. Asvika pedyo nemotokari ndokuona mumotokariyo muine varume vaviri nemunhukadzi mumwe chete. Pakasadzoka mhondi mbiri dziya dzekurayiwa naLebohang, dzimwe mhondi dzaikontrola dziri pamba paKaren Smith dzakabva dzasiya makombiyuta ndokuenda pachadzo kunopedzisa basa. Mhondi dzakaona Andre asi hadzina kuziva kuti ndiye munhu wadzaitsvaga pasi nekudenga, iye achizvitsvagawo usiku nesikati. Andre akaona zviso zvavo mumotokari umu achibva aziva kuti ndivo vanhu vaaida. Akanga oita semunhu aona shato yakamonera kamwana. Unoiuraya sei nyoka iyi usingakuvadzi mwana? Andre aida kubata mhondi asi aitya kuti dzaizobaya rimoti dzouraya vamwe vanhu. Ndiani aiziva pamwe paive nebhomba riri pakawanda. Akafamba ndokuenda kumashure kwemotokari. Kwave kusvikomira akatarisa divi. Mhondi dzaive dzakagara dzakati varume vaviri kumberi, munhukadzi kumashure. Mafafitera dzaive dzakavhura sezvo zuva rainge remugwenga. Andre akaona kuti apa pakanga pasisadi kushandiswa pfungwa, achibva aburitsa pfuti nekubwaira kweziso. Akaregedzera bara ndokurova gotsi remhondi yaive pachigaro chemutyairi. Iya yaive parutivi isati yaziva kuti chii chaitika, yakabva yadirwa bara pahuro. Munhukadzi aona izvi, aona kuti zvashata, akaurukira parimoti yaive kumberi achibva aitora. Andre akazviona achibva amira akati tuzu. Ndoibaya iyi, yakanongedzera mhondi. Isa rimoti iyoyo pasi, Andre akataura nezwi raivhundutsa.
uye rizere hasha. Iwe isa pfuti yako pasi. Andre akaona kuti pakanga pasisade zvekuratidza kutya achibva ati, baya rimoti iyoyo uone, hapana kana chinoputika. Apa Andre airatidza zvivindi zvenhema. Iya mhondi yakaona kuti kwese kwaiva kufa, ichibva yatarisa rimoti ndokubaya bhatani. Yakatarisa kuhotera ndokuona pasina chakaitika. Yakabaya zvekare kaviri katatu pasina chakaitika. Ndakuudza kuti mairasa, buda mumotokari toni. Mondikadzi yakabuda motokari ichibva yatambira mashoko akairwadza. Ndini Andre wacho uya wamaida kuuraya. Andre akatsvinya zvake. Mondi yakanzwisa tsitsi ichibva yati, wakunda zvako. Makairasa ini handinzwaro, akadaro Andre. Nerimwe gore zvichaita, watikunda asi isu tiri mhungu yaukaona mubako kumatovo. Ndini ndave mhungu iyoyo. Andre akadaro akatarisa rimoti yemhondi. Iwe, irimoti hereyo? Hongu, yakadaro mhondi. Yakatarisa zuva ichibva yati, zuva iri richationesa moto nhaka. Zuva iri richationesa nhaka. Nhaka muchapa mhosva kuna Mwari kwete isu. Andre akatarisa mhondi achibva abvuta rimoti. Kuoneswa moto? Moto waizodzisa mapaipi nitroglycerin yoita manyimwe. Mapurisa aive panze akanga anzwa kurira kwepfuti achibva amhanyira kwaive naAndre. Achangosvika, Andre akati, sungai munhu uyu, achibva amhanyira kuhotera. Mapurisa aiva mujakaranda haana zvaakanzwa sezvo imba iyi ine inonzi soundproof. Andre akasvika pamba iyi achibva adanidzira achiudza vanhu kuti vese vabude. Akamhanyira kwaive nemusiwo wesiling kwave kuita setsoko achivhura musiwo. Akapinda achibva atambirwa nechiutsi. Akaenda kwaibva nechiutsi ndokuona marasha aipfuta ari muzigaba resimbi. Pamusoro pegaba paive negirazi raive rakanangwa nemutsara wechaedza uya chaibva panze, chichibva nepayeye paive neburi. Pakarepo Andre akaziva zvaiitika. Pane nzira dzakawanda dzekubatidza moto nadzo. Zanda rechando chairo kana bharuma rizere mvura zvinogona kubatidza moto. Mondi dzaive dzatora girazi rinodaidzwa richinzi lens, kwave kuteya zuva naro. Mutsara wechaedza paunongorova girazi unobva waenda pane imwe nzvimbo kuya kunonzi kutocha. Kana zuva richinge ranyatsowanda, paye panotochwa panobva pabatira moto, asi zvinotora nguva yakati rebei. Mondi dzakanga dzakwanisa kuenda paRainbow Towers usiku hwakange hwapfuura ndokuita tunhu twadzo. Dzakaziva kuti panozokwana 9:26 musilingi yemujakaranda munozonge mave nemoto. Hazvaiita kuti mondi dziite moto wekubatidza nemachisa sezvo moto waizobvira kusvikira nitroglycerin yaputika nguva dzisati dzakwana. Hadzina kuda kushandisa bhomba sezvo kune mishini inogona kuziva kuti pedyo pane bhomba uye zvichiteera kutadza kuputisa kwavakaita bhomba mumba maAndre. Kwadzakaita dzakaziva kuti mapurisa akanga obata metsi dzavo dzemabhomba. Kushandisa lens ndiyo yega yakanga iri nzira yadzakaona ichishandisa. Andre akatsvaga chekudzimisa moto ndokuchishaya. Musilingi makanga mopisa zvekuti nenguva isipi mapaipi aizodziyirwa nitroglycerin yobva yaputika. Pasi vanhu vese vakanga vabuda. Andre ndiye ega akanga asara. Pakanga pasisina imwe nzira. Sezvo Andre akashaya mvura, akaderedza zipi yake yemudhebhe ndokurasira mvura pamoto achiudzima. Ipapo nguva dzakanga dzava pana 9:25. Andre akatarisa rimoti ndokuringa-ringa musilingi. Akafamba-famba ndokuenda pachimita cheuwandu hwemvura mupaipi chiya. Andre akachiongorora chimushini ichi achikwenya chirebvu. Kana mondi dzakanga dzakwanisa kuita kuti chimita ichi chitumire nhema kukombiyuta epahotera apa, chaidzitadzisa kuisa zvinoputika mukati momomo chaive chii? Andre akaongorora chimita chiya achibva aona kuti chakanga chambovhurwa chikasanyatsovarwa. Murume akaedza kuvhura chimita achibva achikwadabura.
Zvaakaona mukati zvakamuvhundutsa. Mukati makanga muine kainge kanhare kadiki. Chinhare ichi chakanga chakanzi activated. Andre akatarisa rimoti yemhondi achibva aziva kuti mhondi yakanga yabatidza chinhare ichi nerimoti. Andre haana kuziva kuti chaaiti remote waive mudziyo waitumira radio wave. Mudziyo uyu wakanga waita kuti mudziyo wakanga uri mumita uyu ugoputika na926 wobva wabatidza moto kana zuva rateiwa nelens ratadza kuubatidza. Mhondi dzaida kuti zuva riparadze vanhu, kureva kuti Mwari ndivo vanenge vaparadza. Asi kana zvaramba, mudziyo wavaive vaisa mumita ndiwo waizozviita. Vakaona vari kure. Vanoti kuputika kwavakaona hakutsanangurike. Hotera yakaputika paive nejakaranda room ndokuparadza zvese zvakanga zviri pedyo, asi hapana kana munhu akafa. Urongwa hwemhondi hwakanga hwabondera. ZSS kuburikidza naAndre Gumbi yakanga yakunda. Magumo. Mhondi iya yechikadzi yakataura urongwa hwese hwemhondi jena nevamwe vake vese vakasungwa. Andre akanga ava neplasta pabendekete sezvo paakaona kuti pakanga pasina nguva akazvikandira pamusoro peceiling. Akaondomora ceiling kwave kuwira pasi mujakaranda room. Akabuda achimhanya setsuro zvekuti kuputika kwakazoitika kwakamuwana atove kure nenjodzi. Director nevamwe vese vakatenda umhare nenjere dzaAndre achibva akwidzirirwa pabasa. Andre kudivi kwake akatendawo nyanzvi sezvo pasina iyo angadai asina kukwanisa kukunda. Magumo. Ndinotenda nekuteerera kwenyu. Tinosangana zvekare mumaprojects anotevera. Ndatenda.